Hello guys, my name is DJ Sparks ZW. Ndinyana ndimukudze nasi guys. A true story. Ndakatakura munhu Akafa from Hatcliffe kuenda naye mutown. Ndaitsa kutsanangurira maitikira zvakaita pakaipa. Unozoona kuti uri murume zvishuwa. Plus ndakaona kuti Mwari masikira akatiita ndeyekuti unogona ngori munhu anenge achitya kana kuti unogona ngori munhu wekuti hameno zvaunofunga but paunosangana nemahwani chaiwo unobva waita strong. Ndo masikiro atakaitwa naMwari. Ndachanza kutsanangurira maitikira zvakaita kusvika tazomusiya kumochari munhu uyu. Chakaitika kati before tapinda pakuda kukudza nyaya yangu izvi sere, ndangoona zvakakodzera kuti ndingokudzewo guys, mungoziva kuti pakaipa. But kana sandapinda panyaya iyi, kana chinge first time kusvika panapa usina subscribe, please do subscribe. Kana uchinge uchitonera ku YouTube channel yedu yakanzi DJ Sparks ZW. Kana uchinge uchitonera ku Facebook, please don't forget to follow us pa official page yedu yakanzi DJ Sparks ZW. Kana pachinge paine team ine mabusiness aoda kumarketa panapa pazimu ralichi ITV, we are open for business, we are ready to do business. Nani zvake. Namba dzedu dzikubuda pazasapo. Kana ngokudze futi 0774 04 5235. Ndizo namba dzangu idzodzo, ndizo namba dzeku DJ Sparks. Right. Chakatika msuyu amocha usually ndo vanhu ndinokwenda padeni ka. Ndazosvika padeni kuma 11:12. But that day iroro man ndakatobva kwazigwa ndofunga kuma 9. By 10 o'clock ndandise ndakatosvika kuma9. Ndasvika kuma9 ndafunga ndasandombotora chikafu ndidye. Ndasandombotora chikafu ndidye. Ndabva ndaona padeni pangu pachita se pachinokwa nemwe momuse areas. Pachinokwa bva ndatodaira pepe. Zvakanzi tura boys ndonzi trust ka. Saka anoti tura mwanangu. Pane mahwana aitika tichida kutakura munhu tiendese naye kuchipatara. Vaiswairadza kuti meno zvavo pakatoipa situation mahwana. Ndobva ndati no haisi problem ngendouya. Ndobva ndabuda pepe ndarivhesa mota. Ndobva ndaenda padeni pavo. Ndasvika padeni pavo ndakasvika kuona munhu uyo anenge achibuda furo mumukanwa. Achanza kuti haana kana simba, haasi kugona kana kuita sei. Ini ndakamboda kuti but munhu uyu akuti anga atofa kudhara. But ndazongoti maybe pane zvangoitikawo kana kuti atori right, but maybe isusu since tisiri madokta inenge ndingoplay role yangu kuti ndimhanye naye kuchipatara. Maybe anomukira kuchipatara ikuka ndichinhu. But chirifane pamunhu guys, chaishamisa munhu wese ndechekuti what boys kudadana todadana yeduka, but tofana kutamba zvakanaka. Boss, you never know. Munhu yakatobuda makuseni achibva pinda mutown, achibva ina noruka munhu ainoruka mukadzi uyu, achibva adzoka kuma9, achibva atodya, achibva atogeza, akuwaridza here. Kati apedza kuwaridza ndopakatanga kuti ruoko rwangu rukuita se rukurwadza. Ando zvakatanga kuti ruoko rwangu rukutorwadza. Ubva atanga kuona vatanga kuti sheya dzangu dzinenge dzikuita sedziri kuoma. Saidi vatanga kuti hachashande ndiye hachataure. Vatanga kuti ndakufa ndo zvandaiudzwawo nevanhu. Saka patime ndakazosvika ini kuma11 ndongohambotrayatra here hanzi pakafonera hama dzacho, dzimwe dzanziripo hama dzacho dzadzisipo because papasina hama dzake. Zvoti mune muchingo zvokuirana zvazvo. Waivati chimbotirai kuisa souti, chimbotirai kukwidza so, chimbotirai kudai musamhanya kuchipatara. Saka nguva yako kuma11 ndopa ndakazoengejwa inini. Ndobva ndasvika pepe ndikuona condition yakaipa zveshuwa. Munhu akubuda furo mukanwa, padara kana simba. But papata vanhu vakuru, ndofunga vanhu vakuru vakatozviona kuti munhu atofa, but vaingotiwo sinzi ari mudheni maybe meno hazvizoitika kuti chiya meno. But ini ndakatozviona kuti no munhu yaita se anenge afa. But kutiitira kuti munhu anenge afa manje, plus unenge usingazive Sparks kuti munhu afa here zvishuwa. Wabata mbetsi yacho ndini uyu tabatana munhu uya aitamisa mota. Ndarowa mota boys, ndakarowa mota boys kwanga kuma11 ka kunje singu nekusisina, but ndaifamba zvondenga ndanyatsoona ndikufamba boys. Ndinototsvaka kuti ndisave life yamomuse wangu.
boys ndakafamba zvokuti kubva kuHatcliffe kupinda mutown usually ndinofamba kana kusina congestion ndokufamba 20 minutes but ipapo ndofanira apafamba ngema 11 minutes nekati 15 minutes bozi ndaimhanya tasvika paipai ndobva tapinda mukati katakafuta bozi anga ine nhumbu futi ndo the sad party nyaya iyi anga ine nhumbu saka tava ndangosvika vatangonanga kumbeya dhokasi kwekwe tasvika kumbeya dhokasi vatapinda mukati ndinotiise munhu asungurana kutaura ane nhumbu chichichichichichi ada kuti aonekwe fast zvakabva zvangoita fast manese aya akabva tase abva toene wheelchair kuti vamutakure chipata vachingosvika pane wheelchair paipai wakabva ta panotsvagwa doctor ndofa condition yayo watoona kuti angatori mawani vachibva vaedza doctor bva asvika bva vatarisa munhu achingori mota kapa boys bva vatidaidza vatangotobvunza muri hama yacho ndimbo chichi chacho pa ndakaona makwesheni adoctor awanda ndatozva kuti pakatoshata pakatoipa ndatozva kuti pana pakaipa vazongoti I'm very sorry munhu amaena yakusisina matosvika matoena yakatofa kudhara ndoba ndakatsoona kuti mawani zveshuwa apa totaya zvemunhu boys wekuti akabuda makuseni achienda noruka munhu mutown achibva adzoka kuma9 atori bhobva atodya bva aita sei it's painful guys fanatonzwa kuti munhu akusisina anza kusisina manje ndenda kugaya kuti pakaipa zviro zvazvoita papari takati saka toita sei zvikanzi takutongokumbirawo kuti mota yenyuyo yandika itomutakure kumendisa che pane kunzi kuemergency sokupata nyato kuti achitakurwa endeswe kumochari imatimbofone ave pamunonga kudhipisa akasipakisa kuti sanatakura munhu akatofa zvishuwa apa munhu akafa yachitori mota mangu level racho kona izvi zvinhu zvichiitika but ndaingoti amwari ndovanosiya ndobva tazoenda kuseri kwekuya achibva atakurwa pabudzwa mota paipai vatoiswa mumochari sa mozati boys ipapa ndikunyepere boys unombotanga uchidhipisa boys ndakazomira kavati kupane zvinhu azviti fasta ndakasvika ndofunga past 11 ikoko vatamomira chinzi doctor yatsoconfirm kuti afere modoctor manje anga kunzi ndiani anofanira kuzota final sei angauye kusvika kumahwandi mandakazoti ini ndakuita sei ndakubaya padeni ndara ndaidhirevha mota ndingatarisa vhimi achiita ma ndingangoni munhu kumashure but boys mahwani musacho ndakaona hora handikunyeperei saka ndakondingosheyo neminyaya iyi because inyaya yekuti itondibata yandirwadza kuti bata mana munhu anongofowo zviriisi uyezvo anofanira kuzoti hatifaniri kudadirana tofanira kutamba zvakanaka pane chitamba paipa totamba zvakanaka towine because you never know misi nenguva munhu akatoswira achitoruka achitoita madhira akaita maraunds ake but still pakashata anyway guys ndonyangana ndinayo ndikuudzei zvangu kuti zvinhu zvatosangana nazvo boys mahwani kumalokesheni kwatinogara kwavo kana mwana akublessa vanongasina kublessa iwo wega obviously andoblessa nevamwe kuti ati advantage yako yoshande kune vamwe kauchingori gate unopesera vato kaambulance kutakura vanhu saka ndo zvakaitika ndandingosheyo story yangu may her soul rest in peace munhu yakandirwadza guys kuti even up to now ndotombochifunga kuti pana mana but chii but still mwari anongoita kuda kwawo anongoita kutonga kwawo saka ndonyaya ndingoionayo nhasi zvangu guys ndingosheyo nemi ndakachila zvangu amutokei ndikunzwa flu but ndingochicheyo nemi nyaya ndakasangana bosi ndogara ndichifunga almost andipedze day ndisina mbozvifunga azviti ndipedze day ndisina mbozvifunga
Sa advice andinayo ndekuti guys ngatambe zvakanaka. You never know. Never know musine nguo. Ngative vanhu vari bold to everyone. Ngatisadanirane. So guys, thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Kutojera kuti Zim Reality ITV but akaichinja yangu DJ Sparks W. Channel yanga DJ Sparks W, Facebook, everything now zvangu DJ Sparks W. So guys, thanks for watching. Kuda kuzomarketa zvinhu zvavo nesu wanoita business nesu, we are open for business. Number 0774 045235. Nokutibate babu then toona kuti tingaita sei. I am out.